Good evening, fellow Zimbabweans. This is your comrade, Blessed Rune Sugeza, Comrade Bombshell. Last week, I laid bare how Kudakwashe Tagwirei stole Zimbabwe National Army companies, GDI and Sandawana, in broad daylight. No payment, no accountability. He hijacked assets worth $220 million and used them to loot $1.9 billion straight from the National Treasury. And when we say the National Treasury, we mean your money. Let that sink in. $1.9 billion gone. All this while our soldiers earn slave wages, rotting in barracks with empty stomachs and empty wallets. So the question on everyone's mind is, how can such grand theft happen under the nose of the army? Why are some in the military, whose companies were looted, silent? Why are some generals who swore to protect our constitution silent? Yet Emerson Slutin Cabal is plotting to mutilate the constitution just to cling to power until 2030. This silence from some of the top brass is deafening. Why? Because some of them have sold out. Yes, some of our generals, once sworn to defend the people and the state, have traded patriotism for bribes. They now dine with thieves. They cash in while the country bleeds. This is not what we fought for. We fought against corruption. We fought for justice. We fought for equality. The Liberation War song, Zira Zema Soldier, was not just a song. It was a promise, a guiding light, a contract with the people, a contract these sellers have broken. We did not fight and die so that Emerson and a handful of cronies could feast while the rest of us are starving. Let's be clear. Mnangagwa has become the enemy of the state. The evidence is overwhelming. Systematic looting, state capture, and corruption on a scale Zimbabwe has never witnessed. One might expect outrage from the military, but not all have responded. The reason is clear. Some in the military, not all, have been compromised, but silenced. They've abandoned their oath and surrendered their conscience for cash, cars, and privileges. Last week, I asked why Defense Minister Opakashiri Muchinguri was quiet when army companies were stolen by Tagwirei. The answer is, the fish is rotten from the head. Defense Minister Opa Mchinguri Kashiri is pocketing $35,000 in cash every month from the Ugandandas to betray the aspirations of Zimbabweans. Aaron Nepera, the permanent secretary in the Ministry of Defense,
gets 30,000 US dollars monthly from the Zviganandas. Some two major generals, whom I'm not going to mention now, are pocketing $25,000 each. Right? Brigadier General Monda, Commander of Presidential Guard, is also pocketing $25,000 every month. Colonel Mangezi gets 10,000 US dollars, to name just a few. And that's just the cash. They are also showered with flash cars, fuel, farm equipment, while ordinary soldiers survive on peanuts. Let that sink in. They suffer, their families suffer, but their bosses are protecting the regime. This is why the defense forces are falling apart. Suppliers have stopped delivering due to non-payment. Soldiers eat rotten meat, bought at $15 a kg, while some of the generals feast on ill-gotten money. Even basics like bond paper have become a luxury. The road is that deep. And now, they've cooked up another scam, Agrifora, another hollow project by the Zviganandas to bypass established systems and loot. This is not a defense force anymore. It's a feeding trough for the few, while the rest are ordered to shut up and obey. The fallen heroes should be turning up in their graves. They died for nothing. The land reform they fought for is about to be reversed by Mnangagwa in Ntagwirei through their dubious title deed scheme using a parallel government structure. But here is the good news. The progressive security forces within the military are rising. They've seen the betrayal. They know the constitution has been spat on. They are stepping up and they are not alone. Mnangagwa is going and going very soon. There is no two ways about it. I urge all Zimbabweans to remain patient as the progressive security forces continue with their work to liberate you. They are on the ground. And a new Zimbabwe is dawning. Muria Zimbabwe, Dini wenyu, Blessed Geza, Comrade Bombshell, ndadzoka zvekare taakutaura nerurimi rwekwamai. Vhiki yakapera mhuri yeZimbabwe takataurirana kuti kuda kwashe Ntagwirei akaba makambani emauto. Munoziva kuti mauto vanhu vanoremekedzwa munyika ipi neipi. Saka zvaitishamisa kuti Ntagwirei akaba zvinhu zvemauto, mauto achiramba akanyarara. Sei? Right. Makambani acho ndakakutaurirai kuti kune inonzi GDI nana Sandawana. Right? Takazoona kuti mune huori kana kuti mune huori hwakawandisa huri kuitika mukati mevanotungamirira ministry yedefense kana kuti ministry yatinoti yemauto
nevamwe vakuru vari mumauto. Saka tichakutaurirai mamiriro akaita huori hwacho. Right? Muori wokutanga anonzi Opa Muchinguri Kashiri, anova ndiye Minister of Defense. Opa Muchinguri Kashiri munhu anozikanwa nokupanduka, even kwaanobva kuManicaland uko. Unongonzwa rongova bopoto rega rega, haurirani nemaprogressive forces eikoko, haurirani namacomrades echikadzi ari ikoko. Izvi auya nazvo kuti kumhuri yese yeZimbabwe kushuduka kwamuri kuita zvimwe zvacho zviri kukodzerwa naOpa Muchinguri ari papayroll. Kana ndichiti papayroll, ari kupiwa mari mwedzi wega wega nezvigananda inoita $35,000 US pamwedzi woga woga. NdiOpa Muchinguri uyu. Permanent secretary wake anonzi Aaron Nepera ari kupiwa $30,000 mwedzi wega wega nezvigananda. Vanhu vakatokepiwa nezvigananda. Pane mameja general maviri, handidi zvangu vataura mazita avo, but vakasasiyana neunhu hwavo ndichavataura, ndinototya kuti vangaurawa namasoja. Mameja general maviri aya ari kupiwa $25,000 every month. Uyu andakutaura uyu ndiye mutengesi mukuru, komanda wepresidential guard anonzi Brigadier General Munda. Ari kupiwa futiwo $25,000 every month. Munda uyu akavakirwa imba, kana kuti akatsvagirwa imba kubhindura nezvigananda, akatengerwa mota inonzi Prado Land Cruiser new one. Mafarm implements ari kumapiwa papurazi raakatorera makamba apo, nowati vakawanda munopaziva. Handiye iye ega ari kuwana mumabenefits, including mameja general andataurayo maviri ayo ari kuitirwawo the same. Right? Apart from mari yavari kupiwa, vari kupiwa zvimwe zvinhu zvakasiyana siyana zvinofanira nemafarm implements nedzimota nezvakadaro. Kuna atinoti Colonel Mangezi. Colonel Mangezi anga ari deputy commander presidential guard, but vaita makwikwi namhonda ekutsvaga dzvene kuna Emerson kusvikira vaitirana majerasi. Saka Mangezi wacho izvezvo haisipo, understand hameno kwaakakandwa ku3 brigade uku ndokwaanenge ava kushandira ikoko, but ari kupiwa $10,000 every month nezvigananda. Tose tinoziva, haizi secret macomrades, kushupika kuri kuita mauto edu. Mauto edu ari kupiwa $200. Mauto edu ari kudyiswa chikafu chisingaenderani nechikafu chinofanira kupiwa mauto. Asi zvigananda zvichaja mari ye1st grade meat at $15 a kg, but mauto ari kupiwa nyama yepasi pasi, grade repasi pasi. Asi rinonetsa ndechekuti zveshuwa mauto enyu ari kukusarutai achiti mashefu edu.
imi muchitengesa mauto kuzvigarani here, kumatsotse here, right? Zvine musoro here nyembe dzemunhu anonzi Major General kana General ukauti Senior Army Officer, inyembe dzinotyisa, red ribbon inyembe dzinotyisa, povo dzinokurespectai chaizvo, but moona kuti izvo muri kusacrifice mhuri yeZimbabwe ichishupika, right? Muchishandira zvigananda. Zvigananda zviri kuluta billions. Imi muri kupuwa tuma 35,000, tuma 30,000, tuma 25,000 to facilitate zvigananda kuti zvive mabillionaire. Zvine musoro here izvozvo, right? Kusiya mauto enyu achigara hana mainforms, hana vakawanda vari kuloja kumarokesheni uku, havana dzimba pekugara, asi imwimwi muri kuita mafront runners ezvigananda. Zvine musoro here izvozvo? Iyi ndinoona kunge kuri inonzi great betrayal of both the armed struggle nemhuri yeZimbabwe. Matengesa mhuri yeZimbabwe zvinofanira kugadziriswa. And tinokumbira kune vakuru vemauto kuti nyaya yakadai, please, inoda agenda attention, ngaigadziriswe. Ngaigadziriswe. Hatikasiyi vanhu vashomanana vachiisa unhu hwemauto into disrepute like this. Zvinofanira kuti zvigadziriswe izvozvo. Hazvigoni kuti mauto edu, mageneral edu, vave varanda vezvigananda. So ndinokumbira kana kukumbirisa chaizvo kuti isituation inoda urgent attention, right? Tiri kuzvigananda ikoko, tiri kuona pane nyaya yeland reform. Vana vemhuri yeZimbabwe tiri kungosiya vachingoita madiro takatarisa. Isu tiripo sana Comrade Bombshell kukupaiwo direction, but zvesho amongogara so zvesho vana Emerson nemasodzi vachiita madiro nenyika yenyu, right? Land reform, vanhu chavakaendera kuhondo, right? Nyaya yevhu, right? Taita nyaya yevhu tikaendesera mberi chimureka chevhu ichochi, vamugabe vari vapenyu vakasiya vachipedza, vanhu vakapuwa vhu ravo. Uya Mnangagwa, right? Nanatagwirei vakuda kurivhesa nyaya yeland reform nezvimatitle deeds zviri feki. Saka isusu tiri kuti nyaya yeland reform iyi, zvimatitle deeds zvavo izvi musazvigamuchira. Inzira yekuda kukuba, right? Magains eland reform, inzira yekuda kuba magains eland reform. Vanhu ava havagute kuba. Chimwe chavanoita, vanocreata crisis. Vanobuda votaura, marodzi adai munyika, zvakati zvadai munyika. But mukada kuzviongorora, by the end of the day, right, vacreata crisis iyoyo. Vanopiwa kuti vagadzise crisis iyoyo makambani avo anatagwirei, right? Zvakafanana nenyaya dzemarodzi. Marodzi akugadzirwa, takurova bed bridge Chirundu, mashuka chaiwo. Zvino motikari muhighway yebed bridge dzinonyura muhighway yakakorogwa mbichana pakati pemasvingo neHarare, right?
mari inobva yalutwa. And chisozi chaanoita ma-indigenous companies akawanda abroker. Because iye Tagwirei wacho haana equipment, right? Anoita subcontract vanhu, iye wobhadharwa mari, vogovana na-ED, right? Vayava vasubcontractor vayava havabhadhari, right? Saka vabroker havachakwanisi kana kubhadhara vashandi vavo. Saka itsotsi chairo. Last week makazwa shamwari yaka inonzi Tinoma Chakaire achinyepera kunge ari kuhwira tsitsi mhuri yeZimbabwe kuti kumahospital akuda kumira mushe. Chatinoziva isu chokuti hama dzana Tinoma Chakaire hadziendi kumagovernment hospitals. Vanoenda kuchihospital chinonzi Arundel chakereke chavakabira kereke icho ndokwavanoenda ikoko. Saka ese anenge ari manyepo ekuti vagadzirire pfungwa dzevanhu kuti vatange kuti kuluta kumahospital. Matauriro atiri kuita Machakaire ataura hapana kupera 6 hours Mnangagwa asati agara nezviganana zvake pasi. Pakaitwa meeting pakati paMutuli Ncube, Gwamatanga, Mangunja, uyu reserve bank governor, Tagwirei, right. Nobva vawirirana kuti mahospitals toita sei kuti tibe imwe mari. Nobva vawirirana kuti pafuel palita roga roga ramuchatenga imwe vanhu veZimbabwe vanenge vachitora 4 cents, right? 4 cents iyi yokuendesa towards nyaya dzemahospital. But anenge achibenefita ndiani? Plus mishonga yacho inenge ichibva kupi? Anenge achibenefita makambani akuda Tagwirei. Saka muri kuona kuti izvo zvinhu zvose zvaanoita chinongova chisoti chega. But ichi chinondishatira nechekuti vana veZimbabwe tenge takangotarisa tichingobirwa, tichingosafiswa. Isusu tiri vana vadiki patakaenda kuhondo taitaurirwa kuti we are our own liberators, vana veZimbabwe. Ngatiragei kuramba takangonyarara tichidyiwa takasvumira sematemba. Let's do something about this. Iye zvino panyaya yecrisis yekumahospitals uyu Tagwirei atova ne$300 million US, right? Yaari kuwana atopiwa contract yokusupply mishonga inobva kuBelarus. Tine inonzi Netfarm, ikambani yehurumende. Ko why going through Tagwirei? Why going through a middleman? Ko Netfarm basa raenderei? Zvino Mnangagwa akatoenda kuBelarus kunoona kuti dhiri racho iroro ratooiliwa. Ingaita nyika iyoyo? Aiwa, no, mhuri yeZimbabwe ngatiise pfungwa dziri pamwe chete. Iwewe mutsvangwa iwewe iwe uri bhuru wangu even kana kuita sei uri bhuru wangu chete, but wakunyadzisa mutsvangwa. Indai kuti pese pawaisadharana uchiti ED wakapromiswa upresident, but wazviona kuti izvo ED wako itsotsi.
hati kuona kuti munhu wake wanoita gwirei. Ndakutaura kuti izvo hakuna mucomrade anodiwa naED. Maiti ndiri kutamba. ED haana basa nekuti wamuitira chii. Right? Imboona zvatakamuitira isu. Imboona zvakaitirwa namageneral. Imboona zvakaitirwa nana General Chiwenga. Appreciate. Saka wachifuka kuti iwewe uri exception. Zvino so mukadzi wako chaiwe ari munhamo kumanika lendu achishupwa nawo pamuchinguri. ED adi kuzvimisa. Adi kuzvimisa izvozvo. Adi kuzvimisa. Ndoda kuti izvo iwe uyazo kudzikisa pfungwa dzako. Chirungu unozvigona shamwari yangu. Ndinoziva kuti wakafunda shamwari yangu. Asi chimbodzikisa pfungwa dzako upoti chaicho mhosva yakaita Chiwenga ndeipi? Mhosva dzaita vana Bombshell ndedzipi? Chiwenga akati ED apuwa poison akamubetsera. Mugaba ati aiwa Chiwenga ndoda kuti ndisiyirewe. Chiwenga akati aiwa, akanotora ED kuSouth Africa kwaanga atiza achienda. But nhasi ED uya haadi kuona Chiwenga. Nhasi ED uya ava kutuma vanhu vane ma-AK kuti pamunenge maona Bombshell pfurai. Iwewe comrade, iwewe uchizvitsigira izvozvo. Uchizvitsigira ene pakabuda pachinzi wazodzi ndiwo wakusirwa naED taiti ndo zvauri. Hapana chauri kupira shamwari yangu. Siyana nazvo izvi. Siyana nazvo shamwari. Protect shamwari yangu Monica uyu. Monica is being exposed to the powers of hazard. Ari kutukwa nevanhu. Mabhuru aED in that matter. Iwo noramba wakanyarara. Right? Ezvo vana opa uku. You know? Vari kupa Monica hard time kumanika lane. Vanhu vose vakabira naMonica vana runyararo kumanika lane vari kushubwa. Right? ED is doing nothing about it. But noramba uchipoti ED. Uri comrade rudzisha vanhu. Unotinyadzisa wena usadaro. Right? Muri yeZimbabwe. Ngatirambe hedu tiri patient. Ndokukati maona zvimwe zvimingampinyi zvatakati chisakana nazvo muhondo dzedu inonzi revolution. Murevolution mune vanhu vanotengesa. Murevolution moda kushinga. Muri yeZimbabwe ngatishingei. Tava kusvika. Ndinotenda muri yeZimbabwe. May God bless you. May God bless Zimbabwe.